maoko. Hallelujah. Hatisatatanga nai. Hallelujah, hallelujah. Muchandiregerera tose takasumuka. Today is a special day. Today is another day which the Lord has made. Ngatimbosvika epatineita mhere nomuridzo. Tichingotenda ivo Jehovha vakuisa zuva ranhasi. Tinogona kudarika ipapo ngativape mbiri. Ngativape mbiri Jehovha ava. Wonderful. Regai tisvike zvekare patinogamuchira mufundisi watakapuwa pamazuva edu, mufundisi Jiriji naamai. Today is a special day. Patiri kuuya tichida kuzoropafadzwa. Patiri kuuya nezvipo zvedu zvatiri kuda kuti zvinhuhwire kudenga. Ivo Mwari havasi kuzodzika, asi vakatitumira mufundisi Jiriji naamai kuti pavanotaura nekereke vagokwanisa kutaura through ivo. Ngatisvike patinovagamuchira muzita nemuropa raJesu. Hallelujah, hallelujah. Regai ndisvike zvekare patinogamuchira mufundisi Matekwe naamai vanga vachititumira kubva Tuesday. Mwari wokudenga ngaaramba achingovaitira zvakanaka. Ngatisvike patinovagamuchira muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Tanga tichiitirwa zvakanaka tichidzidziswa kuti iye mufundisi unomboita basa rei, pamwe zvingada wanga usingazivi basa ramufundisi. Kana nhamo dzako dzichioma unongoendawo kumba kuna mufundisi unotaura una hanzi have a relationship namufundisi. Thank you so much mama nadaddy. Regai ndisvike zvekare patinogamuchira mufundisi Chiringe naamai all the way from Western area. Ngativafarirei muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Tinogona edu kugara pasi. Ngatifarirei zvekare mufundisi mudzidzi weshoko mai Sanudi vari pakati pedu all the way from Western area. Tinokudai mama. Mwari wokudenga ngaakuitirei ivo zvakanaka. Regai today taimbotaura nyaya ye3 December tichifunga kuti haisvika, asi nhasi yasvika naye. Regai ndimbokumbirawo mufundisi naamai, mufundisi Jiriji naamai, mbosumukai mbowevha ukereke. Ndimi vatiri kucelebrata zuva ranhasi. Fariraiwo mufundisi naamai. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Munogona henyu kugara pasi. Tinokudai mufundisi naamai, kereke inokudai. Kubva gore richitanga, kana kuti ndingati kubva crossover muchideclare iyo theme yatiri kufamba nayo, pane zvakachinja mukati muupenyu hwedu. Pane zviri kuramba zvichichinja uye gore harisati rapera. Tinongoona kubata kwaMwari kuburikidza nemi. Mwari wokudenga ngaakuitirei zvakanaka. Muchaona isu sevatungamiri patatizama kupromota chirongwa ichi tinoda kuti muitirwe zvakanaka. Asi mukafara denga harirambi rakanyarara. Hallelujah. Regai ndigamuchirewo vatungamiriri zuva ranhasi. Mufundisi muchanditendera kutora nguva yangu ndinovagamuchira nemazita avo nerengi dzavo dzavainadzo muumambo, nokuti panguva inotevera pachikamu chechipiri maleaders muchamirawo muchilida by good example naye. Ko ndo mabenefits okudaidzwa nezita. Kana maakuzouyawo kunoku mochitaridza kuti imi ndimi muri kukera vision yamufundisi naamai. Regai tisvike patinogamuchirawo baba namai muti wasekwa, our administrators muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Regai ndigamuchire zvakare our secretary baba naamai Nyabadza muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Regai ndigamuchire zvakare baba namai Manhiwi Junior, our teenagers leader uye our youth leader zvekare muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Vamanhiwi munenge mune zvigaro zviviri, saka pamunozouyawo kuno kumberi moratidza kuti muri kutungamirirawo mapoko amangani maviri, because burden renyu renga rakati kurei nai. Mwari vachikudzwa. Regai tigamuchire zvekare baba Moyo naamai Moyo muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Our board members vanotibetsera kuwasharing, vanotibetsera kumedia zvekare. Hallelujah. Vafarirei. Regai ndigamuchirewo baba namai Mulambo senior, our board members uye vanotungamirira kucouples
uye vanotitungamira futi kuhospitality and deco. Zvigaro zvenyu zvawandisa imi, motomira. Ngativagamuchirei muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Regai ndigamuchire zvakare baba namai Nyamunga, our board members, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Regai ndigamuchire zvakare baba namai Mashava variko present worship ko. Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Maboard members edu zvekare, regai ndisvike pandinogamuchira boka rinotevera. Ndichatora nguva yangu, asi vatungamiriri handingazongotoriwo nguva. Kunoku inini kana muchinonditungamirira kuasharing, ndinoda kutoona kuti kana matanga emilidha maitei, because imimi zvinotangira kupi? Kundebvu dzaAroni naye zvichiinda kuzasi. Mweya watinawo sevatungamiriri ndo unoramba uchidzira kuzasi. Regai ndigamuchire zvekare zvakasarudzika baba namai mugando, our administrators vokuladies department, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Regai tigamuchire zvekare baba namai Samanyahwe, our secretaries kuladies department, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Regai tigamuchire baba namai Gondwe, our board members vokuladies department, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Ngavasimuke vanhu vacho tivaone. Anditika baba namai Gondwe, sumukai vanhu vakuonei. Avo mavaona, mukaona paitwa svutu ine matumbu kudai, mufundisi Matekwe, matumbu mune zvinobuda, vapei nguva. Haleluya. Regai tigamuchirewo zvekare gogona sekuru, vafarirei vachisumuka muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Maboard members zvekare ekuladies department, Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndigamuchirewo ndiri kutsvaga Sister Joyce, avo vafarirei muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Vanotungamirira kumasingles uye vachigara mubhodhi rinotungamirirwa namama zvekare, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndinofunga ndapedza vose, hapana wandasiya kuladies department nai. Maikandiero muriko here? Fariraiwo Maikandiero, vafariraiwo Maikandiero nababa Kandiero variko kuladies board zvekare. Ndakazoita magirazi, saka light riri kunditeya, ndahandichitarisa muchandiregerera. Mwari ngaakuitireiwo zvakanaka. Regai ndigamuchirewo zvekare vana baba vanotitungamira kumen's fellowship, leader wavo ari baba namai Masinire. Ngativafarirei muzita nemuropa raJesu. Makasumuka kuti vanhu vakuzivei. Nhasi tinokupai maruva enyu, nokuti pamberi apo tandipawo maruva tichengeta munhu waMwari. Mavaona ndo vanotungamirira vana baba vose. Mufundisi ndo vanotungamirira vana baba vose, muchavaona zvavanoita kana vauya kuno kumberi. Muzita nemuropa raJesu tinokufarirai. Regai ndigamuchire zvekare baba munini vechechi, vanova sekretari wekunana baba. Baba munini vechechi vari kupi? Mavaona baba munini Jiriji, tinokufarirai baba munini. Ndakaitirwa zvakanaka, pane zvandakadzidza, pane zvakandiitirawo zvakanaka. Pamupacho munoziva patinombopromota appreciation. Ukazotora munun'una wamufundisi ukamisa kumberi unoti vanhu vaya vatanga, asi vakatochigona chokuziva kuti uyu munhu waMwari. Besides kuti tiri rupa rimwe chete, asi pane zvimwe zvinhu zvatakasiyana. Vakateerera paintercession seni. Ndinofunga makaitirwa zvakanaka. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Rambai muchichengeta mufundisi. Yeropa yava pasi, asi yechifundisi yava pai pamusoro. Regai tifarire zvakare baba namai Magunda, our administrators kumen's fellowship, ndivo vanotibatira mari. Anointing yokuti vana baba vaite mari inongobva na leader, so iye unobatawo mari, leader by example. Handisi ngokumhorosai, ndiri kutotsvaga kuti vanhu vaMwari vaitirwe zvakanaka naye, Mwari vachikudzwa. Ndosaka ndichitora hangu nguva. Don't worry, tichatamba, ndichaidzosa present worship, ndamboti vambozorora vachimboregaina, tigozovapa futi mukana naye. Regai tifarire zvekare baba namai Chuma, our committee members kumen's fellowship. Mwari ngavakuitirei zvakanaka.
Regai tifarire zvakare baba namai tongoona our committee members zvekare. Mwari ngaakuitireiwo zvakanaka. Regai tifarire baba namai kufa hakutizwi. Our committee members zvekare avo vari kumashure avo. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Regai tifarirewo zvekare ndina Tsano vakandigamuchidza mudzimai pandaichata. Avo vari kumashure baba namai manhiwi senior. Avo vari kumashure macommittee members zvekare. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Maambuya vangu vari uko. Regai ndimbovakudzawo ndonguva yokuti ndivape maruva naye. Asi Tsano handisingokupaiwo maruva chete. Pane mamwe maruva amunofanira uya nawo kupi? Kuno kumberi. Nokuti ndakugamuchirai zvakadi zvakasarudzwa. Mazviona kuti muri yese tiri muno. Itirwai zvakanaka. Pane wandasiya kumen's fellowship. Ndamuita. Baba namai tongoona ndakusumudzai naye. Takuitai zvakasarudzirwa. Muchadanwa futi kuno kumberi makasarudzika ende tinei takateerera. Because taizviziva kuti kune appreciation kubva gore richitanga. Regai ndisvike zvekare ngatimbofarirawo Sister Gracious. Imbovafariraiwo. Vanogona. Ndiyo vanotungamirira ku-praise and worship. Dzimwe nguva dzacho dzavanogara panapa ndinoshaya kuti vanozvifambisa sei kubva zvana zvedu zvichiuya ku-praise and worship kubva mangwanani kusvika manheru vanenge vari pano. And I can tell you this whole week she has been busy na 3 na 4 vanenge vavapo. Sister Gracious, Mwari ngaakuitirei zvakanaka netimu yenyu necommitment yamunoita. Mwari vanoona. Mwari vanokuitirai zvakanaka. Ndofunga malida ose ndaafarira. Regai ndifarirewo baba namai Professor Mukwembi. Vari kupi baba namai Professor Mukwembi? Ndinoda kufarirai zvakasarudzika. Mama vari pano, baba vari kumashure uko. Asharing inenge yakavhura nzeve chida kunzwa kuti vanotitungamirira kuasharing vari kumboti kudii. Mwari wokudenga ngaakuitireiwo zvakanaka neboka ramunodii ramunotungamirira Mwari vachikudzwa. Hallelujah. Regai ndingofarirawo zvekare zvakasarudzika our vice wekuwestionaria watakapa basa. Baba namai munangu ingosumukai mungowevhawo kukereke all the way from Westionaria. Ndipei mukana zvekare ndifarire vose vabva kuWestionaria. Munogona kungoti kwanyano vekuWestionaria. Muri kuona basa riri kuitwa nababa namai Tiringe vari kuWestionaria. Mwari vachikudzwa. Mwari ngaakuitireiwo zvakanaka. Chengetaiwo mufundisi watakakupai naye. Mwari vachikudzwa. Ndinozongoziva hangu kuti imi appreciation yenyu makaita. Vasati vaita appreciation ndimufundisi wenyu. Nokudaro ndosaka ndavakwazisawo zvakasarudzika. Ndakatomirira kuona kuti ivo ndo vakaiswa kumunda zviri kufamba sei. Mwari vachikudzwa. Asi handizokangamuva munangu. Bhodhi renyu patakariisa munofanira kuziva kuti masimba enyu akabva kupi. Anointing yenyu inobva pano. Saka bhodhi renyu ndinoda kuuya mune zvinenge mune makabata. Munotouyawo nazvo pano muchiuya nazvo kumuzodziwa wakakumisai kunzvimbo. Mwari vachikudzwa. Ndo mapoka maviri chete andoda, mufundisi nemain church board renyu. Kana musina vamuti vasekwa ingovanyorai kumusana. Asi tinoda kutoona vakagadzira chipo chavo. Mwari vachikudzwa. Hallelujah. Zvokuumambo hwokudenga zvine protocol naye. Regai ndifarirewo maleaders ose mamwe andasiya macell group leaders. Ngatimbomafarireiwo muzita nemuropa raJesu. Hallelujah, hallelujah. Mapoka ose anoita vana asharing nemamwe mafunctional departments ndimi muchaita vokupedzisira pazvipo, including macell groups. Tapedza individuals pakuzopedzisira toda kupedzisira nemi naye. Mwari vachikudzwa zvichitiitira zvakanaka. Regai tifarirewo vana baba nana mai vauya kukereke. Munhu anonzi baba, munhu anonzi mai, ngatingomufariraiwo muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. You can give me a better amen. Hallelujah, hallelujah. Vana baba nana mai ndimi vene vechirongwa chanhasi. Pandaa kuzoenda kuyouth nemateenagers yava chechi yarini yamangwana. Imi ndimi vene vechirongwa chanhasi. Ngatimbofarirawo mayouth. Boka rababa namai manhiwi. Ayo amakasumuka. Mayouth nemateenagers ngatingoti ikwanyano patiri. Chechi yamangwana.
muri kuvaona, ende ndichakupai mukana kuno kumberi timboona kuti patinokusiyirai gotekwa rino munoita sei. Ngativafarire muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Ngatifarirei zvekare vana vedu vekusunday school. Sunday school. Sunday school. Amen. Nhasi hamusi kuinda kumaklasi, mune muchiitawo zviri kuitwa muno. Tichazongokupai 30 minutes chete pachaparidzwa ndo pamunoenda. Nhasi tinenge tichishumira tose, Mwari vachikudzwa, Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndikumbirewo Profesa naye. Profesa Nyabadza wasekretari vambotipawo zviziviso. Mwari vachikudzwa, vaomberereiwo vawane mafambire. Hallelujah. Amen and amen. Regai tutende baba masuka nai. Hallelujah. Ko ngatiomberezve maoko. Kwakundokumbirawo kwemunhu mukuru kuti ngatiaomberere, ari kutiitire zvakanaka. Sandizvo here? Amen and amen. Regai tipanane zviziviso zvanhasi. Ndaisekana mufundisi nezuro ndikati munhu waMwari, inini pazviziviso apa nhasi handina zvakawanda, ndiri kuda kungotamba chete. Haleluya. Zvinotiitira zvakanaka. Ndakaitirwa zvakanaka nerevival, nanhasi tiri kungoitirwa zvakanaka. Munoziva kuti paidefinwa average paya paya. Sorry, ndiri kuita kuti ndisvike pandiri kufanira kuenda. Ndakamboti ndichambouya pano nekaleseni kacho, ndomboita kaleseni kacho kekuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti zvinoyatsokurevei, kuti kana uri kunziri average zvinorevei kuma chakuti from the math side, but zvinoyatsonakidza. Definition iyo yakandinakidza, zvakandiitira zvakanaka. Regai tingopanana zviziviso zvanhasi zvakamira zvakadai izvi. Mangwana hatisi kutsanya. Hallelujah. Mfundisi vativo hatina fasting till the 31st of December. Uyezve all other programs have been put on hold except Sunday service. Tinofana kuya panapa kuchurch. Hallelujah. Tinofana kuya panapa kuchurch. So hatina fasting kusvika musi wa 31 December, but tikufana kunge tichiuya kukereke maSundays. Tiri kungokurudzirwa kuti there is a lot of information ichareleaswa netimu rekumedia neremarketing. Please, vari kutikurudzira kuti let's share as much as we can. Pamwe message yauchashare inobatsira munhu paari kuenda kuholiday yegore rineri. And pauri kushare message iyoyo, don't forget to put website yepano www.afmrudeport.co.za kuti vanyatsokuziva kuti tinomboita nezvei uye tiri vanani zvichitiitira zvakanaka. Ndiri kukumbirawo kuti kana paine vaenzi vatichivhakachira zuva ranhasi, tiri kukurudzirwa kuti muri kukurudzirwa kuti mundionewo. Nhasi alright, ndiri kuda kukuonaiwo kana tapedza zvatiri kuita apo pakanzi paconnecting lounge apo. Ndinenge da 1 minute chete nemi zvichingotiitira zvakanaka. Ndaita kunge kakugomera because maactivities ezuva ranhasi ane nyaya dzawo akangosiyana nemango mazuva ese, but ndofunga baba munogona kuzondijekeseravo. Hama munashe tiri kuziviswawo sekereke kuti mai Mushakwe vakashayikirwa namama wavo kuZimbabwe. Kana tavaona kuti vabate maoko uye ngatishandei nemasel group leaders edu pakugadzirisa mari dzechema. Regai tingoramba tichikurudzirana kuti muchiitiko chineichi uye after chiitiko chineichi, our tithes and our offerings, they remain our commitment and an important commitment to every believer kusangano uye nekuna Mwari. Saka tiri kukurudzirwa kuti tibhadhare zvegumi zvedu. Hallelujah. Imo mukereke munomu pano tinobvisa nenzira nhatu. You can transfer electronically, unogona kunoita an ATM deposit, kana kuti unogona kuuya nechipo chacho ipo pano pakereke zvichitiitira zvakanaka.
handiti mazviona kuti handina kana sero group randadaidzira kuti risangane after service kureva kuti zvakaringana. Munhu waMwari uyai mutore henyu chimuti chenyu chamandipa. Haleluya. Ngatiombererei maoko profesa vachigara pasi. Maita henyu profesa nezviziviso. Ngatingosvikawo patinofarira leader wekuketering. Maikadhi. Simukai vanhu vakuonei. Pari zvino tasvika panguva yema-items. Tichatanga ne-ushering department vane item yavo. Kotevera Shano and brothers. Shano nokwanisa kufamba muchiuya kuno. Kotevera Sunday school. Kozotevera ma-teenagers. Ngatifambe tichiuya ne-order iyoyi. Kune mufaro kuno kuna kupa o kune mufaro bana baba kupa o kune mufaro o iko Asha nemhuri yangu tinoti kana maropafadzwa regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Tati kana maropafadzwa regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Isu kana taropafadzwa ngatirege kukanganwa kutenda Mwari. Ngati kana taropafadzwa ngatirege kukanganwa kutenda Mwari. Ngatirege kukanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Tatenda wishe wangu nokuti ropafadzwa. Tatenda baba vedu nokuti ropafadzwa. Tatenda mama vedu nekuti ropafadza. Tatenda baba vedu nekuti ropafadza. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa. Yes. Mwari. Gatambire Mwari ngarufarei ashari ngarufarei. Oh. Ada wakati. Kuzokanga kutenda Mwari. Regai
kai kuzokanganwa kutenda Mwari, kai kuzokanganwa kutenda Mwari, kai kuzokanganwa kutenda Mwari. Tatenda Ishe wangu nokuti ropafadza, tatenda Ishe wedu nekuti ropafadza, kai kuzokanganwa kutenda, kai kuzokanganwa kutenda Mwari. Ngatiomberere ashari ngichigara pasi. Amen. Amen. Ndakamira kunoku naShano naKuku, vana vamufundisi vedu vane item yavo yavanoda kuita. Thank you, Daddy, for everything you do for us. Thank you, Daddy, for everything you do for us. Thank you for staying up for us the whole night. Thank you for buying pizza for us every day. Thank you for going out with us. Thank you for praying for us the whole year. As kids of Daddy and Mama, we just came here to thank Mama and Daddy for everything that they do for us, for taking us out and working for the church and staying strong for the church, staying up late at night and buying us pizza and yeah. And so we just came here to say thank you, and Kuku forced himself to come here. So he's here also. Yeah, thank you. Farirawo vana vamufundisi vako vachigara pasi, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndivava misi nenguva tinombopota tichimbonamatira. Pamwe pacho wakaipa unouya through vana vokundikana, voti iwo kana vana vavo vakundikana vanotiparidzira ripi. Ngatimbopotawo tichimbonamatira mufundisi kuburikidza nevana vavo, Mwari vachitiitira zvakanaka. Sunday school ndiri kutaura vachiuya, Sunday school muchiuya ndichifana hangu kubwereketa. Tinofanira kumbopota tichinamatira vana ivavava. Plus dzimwe mhepo dzinodzingwa pano paaritari dzinodzokera mufundisi through vana. Mozoona vana havabudi zvakanaka, vanodawo kuti vanamatirwe. Paunonamatirawo mufundisi uchimuka maintercessors navose, isawo vana vamufundisi. Nhasi izuva rawo nhai, ndosaka tichivaisa kuno kumberi tichimbotiwo vana vamama nadhedhi vepanyama vambouyawo vachiwanawo zvavanotaura kukereke. Haleluya! Ombereraiwo vana vedu vokuSunday school vachiuya, Mwari vachitiitira zvakanaka. Handizozivi ndinoda unondibatsira kuti mamaika yari kushanda here yose zvichitiitira zvakanaka. Tarisai kuti mamaika enyu ari kushanda here. Actually, let's see.
Good morning, church. How are you? We're here to sing for you, and all my friends are here to sing for you. Thank you. It's amazing germ lock tape keeps wetness and germs locked inside. Nothing gets under our skin, period. Always. Your grace is all I see, ay, ay, ay. Your mercy that have on you. Daily, oh, daily, oh, daily. You turn my life around, got me a brand new song. You did do one, your grace is all I see. Your mercy that have on you. You turn my life around, got me a brand new song. You did do wonder, Jesus, you did do wonder, hey. You did do wonder, hey. You turn your life around, get me, you. Jesus, you did do wonder, hey. You did do. You turn your life around, get me. You. Heaven and earth adore you were wonderful. Angels bow before you were powerful. Daily. You turn my life around, gave me a brand new song. You did do wonder. Heaven and earth adore you were wonderful. Angels bow before you were powerful. Daily. You turn my life, get me. Oh, no. Jesus, you done do wonder, hey. You done do wonder, hey. You turn my life around, give me a brand new song. You done do what the man not fit do. You done do what the man not fit do. You turn your life around, give me. You. I wonder. The things that you done do to make me wonder. You saw all around I see is your goodness and your favor and your mercy. You do what the man of it do. You do what the man of it do. You turn my life around. Yeah. No. You don't do what the man of it do. You don't do what the man of it do. You will turn my life around. Around all I see is your goodness, your favor, your mercy. Wonder, wonder,
uja wanakhona manje saphila nazengana khona lina zelingani bayethe amen hayibo rumitonde yenyu Jesu nakukwenya dekwenyu rumitonde yenyu Jesu nakukwenya dekwenyu nerumbitwe shumba mafiyose Gairumbite mafiyose rumbito denyu Jesu ngakukwenya dekwe rumbito kwa muri ngakukwenya
Ngatiomberere vana vedu veSunday school vachigara pasi. Ma-teenagers muchiuya. Ngatirambe tiomberera vana vedu vachigara pasi. Youth muchigadzirira panopedza ma-teenagers. Panopedza youth panobva paita westonari musana kugadzirira. I'm trading my sorrow. I'm trading my sin. I'm laying them down for the joy of that Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of that Lord. 1, 2, 3, go! Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, amen.
anotambira mwari wake, anotambira mwari wake, vanotambira mwari wake, vanotambira maoke, vanotambira mwari wake, vanotambira mwari wake. Hallelujah. Chechi ya mangwana ine vanhu nai. Youth muchiuya apa bhara maseterwa harina kumira mushe. Wombererayo vana vedu vemateenagers vachigara pasi. Veyouth vachiuya. Bhara maseterwa harina kumira zvakanaka. Regai timboona kuti ivo vari pedyo wacho vanosvika papi. Munoda kungoimbirwa chimwe chete ichocho. Mungoimbirwa kachimwe ichocho.
uye mamusi kuchida. Matinza imba song yedu yatatichida kuimba. Mfundisi kwa sisi wasikana waombe tiri mayouth futi. Ganda kupa murume chimbotamba uri kuyouth. Jesu unashwela Kalvari, gani magana jibitaruna. Iyo Kalvari yo. Jesu unashwela Kalvari, gani magana jibitaruna. Iyo Kalvari yo.
ngativaomberere youth yedu vachigara pasi. Westonaria vachiuya. Ngativaomberere vachiuya. Hallelujah. Nisoda kufarira Mwari wedu muzuva ranhasi tichipemberera baba wedu. Amen. Tatangirwa manje pakaipa. Hallelujah. Okay, tingopfuura mberi nesemujoy. Amen. Pane theme yakamboiswa nababa yaitaura kuti gore rezvitsva. Hallelujah. Takaitora kubva ikoko tichiuya nayo kusvika patiri pano, tichapfuura futi zvakare nayo mberi. Amen. Tinoda kuramba tichingoona zvitsva zvaJehovha kubva mubhuku yavakorinde vekutanga chapter 2 verse 9. Zvisina kuonekwa nemaziso kana kunzikwa nenzeve, zvisina murangariro wakazvifunga, ndizvo zvakagadzirirwa vanoda Mwari. Alright, let's go. Zvisina kuonekwa nemeso evanhu kana kunzikwa nenzeve dzevanhu, zvisina murangariro wakambozvifunga, ndizvo zvakagadzirirwa vanoda Mwari. Zvisina kuonekwa nemeso evanhu kana kunzikwa nenzeve dzevanhu, zvisina murangariro wakambozvifunga, ndizvo zvakagadzirirwa vanoda Mwari. Zvisina kuonekwa nemeso evanhu kana kunzikwa nenzeve dzevanhu, zvisina murangariro wakambozvifunga, ndizvo zvakagadzirirwa vanoda Mwari. Zvisina kuonekwa nemeso evanhu kana kunzikwa nenzeve dzevanhu, zvisina murangariro wakambozvifunga, ndizvo zvakagadzirirwa vanoda Mwari. Zvisina kuonekwa nemeso evanhu kana kunzikwa nenzeve dzevanhu, zvisina murangariro zvakagadzirirwa vanoda Mwari. Ndiani anoziva kazvinoitwa nedenga? Aiwa, hakuna kunze kwa Mwari. Ndiani anoziva kazvinoitwa nedenga? Aiwa, hakuna kunze kwa Mwari. Ndiani anoziva kazvinoitwa naMwari? Aiwa, hakuna kunze kwa Mwari. Ndiani anoziva kazvinoitwa nedenga? Aiwa, hakuna kunze kwa Mwari. Ndiani anoziva kakuita kwedenga? Aiwa, hakuna kunze kwa Mwari. Haleluya. Ndiye Jehovha anosimudza marombe kubva muguruva, anovagadzika nemachinda. Zvinoitwa nedenga, aiwa, hakuna kunze kwa Mwari. Ndiani anoziva kakuronga kwa Mwari pamusoro pemunhu? Aiwa, ndiani anoziva kazvinoitwa nedenga pamusoro pemunhu wavakasika? Ndiani anoziva kakuronga kweMwari pamusoro pemunhu wavakasika? Ndiye anosimudza marombe muguruva,
anovasiya vagere nemasvinda, ndiye anosimudza marombe mukuruva. Anovasiya vagere nemasvinda, ndiye akashatisa Ruthi naBhoazi panguva yake Ruthi ari shirikadzi. Ndiye akashatisa Ruthi naBhoazi panguva yake Ruthi ari shirikadzi. Ndiye akasimudza Mefibhosheti kubva kuLodhibha kumusiya kwaDhavhidha. Ndiye akasimudza Mefibhosheti kubva muLodhibha kumusiya kwaDhavhidha. Ndiye Jehovha anorangarira vanhu. Farira Mwari wako. Let's go. Let's go. Wombere wako kuna Yesu tuone. So. Vanotambira Mwari wavo. Ndiye anoziva kazvinoitwa nedenga. Aiwa hakuna kunze kwaMwari. Ndiye anoziva kazvinoitwa naMwari pamusoro pemunhu. Aiwa hakuna. Ndiye anoziva kazvinoitwa nedenga pamusoro pemunhu. Aiwa hakuna. Haleluya, haleluya. Varuvere vemavoko, vana vamufundisi Jiriji vauya pamwe chete nemwana mukuru wamufundisi. Mwari ngaakuitireiwo zvakanaka. Regai ndikumbirewo masingles chimhanyai ndokupai maminutes mashoma. Vaona zvichinakidza vakati hatingasaririri, chimhanyisai ndikupeiwo nguva. Ndichakupai nguva futi pachipo. Vaombererewo vachiuya vawane mafambire. Vaomberere vachiuya. Vanouya vari magurupu. Sister Joyce, ndinokupai zvangu nguva. Tarisai muone machenera vakaita magirini nemai. Amen. Amen. Oye. Amen. Masingu. Tiri kusecha. Settings. Masingu muri mara mukati umo. Avarimo.
Hallelujah. 25 dza Mateu vakawana chikomba chaenda. 25 ya Mateu vane gumi woye mationa. Vane gumi vasikana tiri pano. Vane gumi woye mationa. 25 dza Mateu vane gumi woye mationa. 25 dza Mateu vane gumi woye mationa. Yera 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 yera. Sabira Jesu. vaomberereyo varamba kusaririra ndambogurisira praise naye chiuyai mukambondirovera ka-item kenyu kamunako topinda mupraise tonamata toenda kumberi neservice Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Amen. Tiomberere maoko. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Glory, glory. Jesus.
Jesus. Yeah.
Just walk and look. Walk and look. Walk and look. Amen. Bless you. Mapasara mururuko. Hallelujah. Amen. Glory. Hallelujah. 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 Kana one chinokutadzisa kutamba chimbobvisa eti bhutsu wigi yes ebvise maglazi kana ari mwana chimbomisa pasi timbotamba timbofara timborumbidza Mwari wedu. Hallelujah. Chimboita mbele titwe Ona Jesu ni mambo, Jesu ni mambo, ona Jesu ni mambo, Jesu ni mambo, Daddy Jesu ni mambo, Jesu ni mambo, Iche Jesu ni mambo, Jesu ni mambo. Namina mu Malawi, namina mu Mozambique, namina mu Zimbabwe, namina mu Ghana, namina mu Harare, namina mu Luweyo, namina mu Malawi, namina mu Mozambique, namina mu Zimbabwe.
muchaona sununguro ya Jehova nyararai nyararai muchaona sununguro ya Jehova nyararai nyararai muchaona kusimutirwa kwa Jehova nyararai nyararai muchaona kusimutirwa kwa Jehova nyararai nyararai Moses ati maizi muchaona kusimutirwa kwa Jehova nyararai nyararai muchaona Hallelujah. Anzi baba ichipita. Hallelujah. Yesu notaka kumboramba. Hallelujah. Utatidi satana chite bora. Hallelujah. Ayo ajichipita tati baba. Hallelujah. Hallelujah. Jana ngafuma satana garena amite bora.
Shona nengirosi mangwanani ano dzakakomberedza chigaro chenyu dzinoti mutsvene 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 mangwanani ano yamuchireva rumbidzo dzedu tinoti muri mutsvene Jesu hakuna akaita semi Jesu namatoivi waiviri mutinda varugare vanhu vasinangezi vanotaura chokwadi kwazose zvirimbiko zvenyu ndihongu naameni tinokutengai Jesu tinokumaiviri tinokurumbidzai nokuti muri Mwari hakuna kufanana nevanhu vanoreva nhemba ino hamushanduki pazviuso zvenyu tinokutengai Jesu tinokumaiviri tinokurumbidzai wauya mucheki mukuru vanhu vachaona Ishe wekude ivo vanogezobusha vari kumakuva avo vaonekwe vose
makanaka muyamushoni tinokutenda ina mangwananano kushinda urupano tinokuremekeza ikota mushinda wenyasha mangwananano muyamushoni tatoya kuzosangana nevi mangwananano chese tatoya kuzokuna matai sangana inesu mangwananano mwari sangana inesu shese wenazareta tiona matamuna yedu mwari ngaiwanirwe nyasha taura izvenyu rine simba pamusoro poupenyu hwedu nezita rajesu wenazareta muyamuchenese zvatauya mangwananano tiona mata ngatirezeze kudzokera takadaro simba rechikuru riri pamusoro pehondo dzose nezita neropa ramambo jesu tinokutendai muyamuchenena kuti makanaka tinoremekeza zita renyu nokuti taunganira imi neropa rajesu kristu wenazareta tinokutendai mangwananano jesu nezita rajesu wenazareta masvitsa yenyu mangwananano mwari iri yose kwamuri muropa rajesu baba vedu vekudenga zita renyu irongarikudze kuda kwenyu ngakuite ipapasi pano azekudenga
We glorify your name, Jesus. Ndinoda kuti timbosvika patinodzokera zvekare. Ndinoda kuti timbosvika zvekare patinombodzokera pamberi paMwari. Timboimbirwa one more song. Ishe ndinzwei nomufaro. Nyasha dzamunopa vamwe ngadziuyewo kwandiri. Nhasi vamwe vanofunga kuti tauya kuzoropafadza vafundisi. Aiwa, isu tisu tauya kuzoropafadzwa. Isu tisu tauya kuzoropafadzwa zuva ranhasi. Chipo chauchauya nacho kana uchiuya uchirevesa wapa uchirevesa Mwari vachakuropafadza. Regai tisvike patinoimbirwa zvekare 2 stanzas chete. 2 stanzas tigosvika patinongonamata mushumiri asati auya kuti Mwari nyasha dzamunopavo vana vevamwe nhasi ndauya kuzoropafadzwa. Ndinodzidawo kumba kwangu. Ishe ndinzwe nekufara ndinzwe nzizi dzako dzidzoza
ngatiuyewo kwandiri. Nyasha dzamunopa vana vamwe ngatiuyewo kwandiri Mwari. Taura izwi rine simba kuupenyu hwangu nguva yamangwanana ano. Tagadzirira Jehovha, tagadzirira kuuya kuzoropafadzwa zuva ranhasi. Zvigonderei zvakapetwa, zvigonderei zvakapetwa nevatabakuru vangu. Makatendereka Jehovha, tinokudanai, tinokurumidzai. Baba vangu takurumidzai, takutendai. Maita henyu Jehovha. Zita raJesu, zita raJesu. Tingotendaivo Mwari vatigonera zuva ranhasi. Zuva ratauya kuzoropafadzwa. Nhasi tauya kuzoropafadzwa. Imboudza munhu ari pedyo newe kuti nhasi ndauya kuzoropafadzwa. Pauchauya nechipo chako Mwari vachakuropafadza. Ukauya nechipo chako uchirevesa denga harirambi rakanyarara. Regai tiombere present worship ichora nzvimbo dzavo. Mwari vachitiitirawo zvakanaka. Ishe vachikudzwa. Regai tinogona hedu kutora nzvimbo dzedu. Kuti pane vatangawo kupinda nesu zuva ranhasi. Ndaita kunge ndakanga mwasi ndandisina. Ndanga ndichiitira vamwe vaya vanononoka kuzouya. Munogonawo nokundiratidzawo nokusimudza ruoko vatanga kupindawo nesu zuva ranhasi. Kana varipo munogona kundiratidza nokusumudza ruoko. Maasha munogona kundibatsira kana varipo. Ngatingotendai Mwari, handina ruoko rwandaona. Varipo? Varipo vatanga kupinda nesu munogona kusumudza ruoko. Motora chimwe chidanho mouya kuno kumberi. Handina ruoko rwandaona. Ngatingotendai Mwari nokutiitira zvakanaka. Uripo? Vakadaro munogona kuuya kuno kumberi tizokukwazisai makwazisiro atinoita vanhu pano paRoadport Assembly. Tiri kufara kusangana. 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 Tinonzwawo Shona tese. Anopakanaka. Ini ndakamira kuno kumberi ndinonzi Baba namai Masuka. Ndinogara kunoti Hevel. Ndinoshumira ndiri pano pasi pababa namai mufundisi Jiriji vakachena vakagara apo. Munongoona kuti vafundisi tinochengeta. Imboumbereraiwo chechi ino. Munoona machenero avo. Havaendi kubasa vanhu vanotodya yako. Ende nhasi toda kuiwedzera. Ndo pandinoshumira ndiri. Isu tinochengeta vafundisi. Kuti pfuma yedu iwande kumba kwangu ndinenge ndachengeta vanhu vaviri avo. Ndinokumbirawo kuti muzvire introduce nomuti woyo kuti munoitwani, mabva kupi, makokwanani uye makanzwa nezvedu kupi uye mauya zvachose here kana kuti mangotishanyira. Amen. Amen. Ini ndinoitwa mai vana Magwenzi, baba tatenda, vasikuru vese vamwe vari kutora mapikicha. Ndinobva kuZimbabwe. Ndiri elder kuzayoja forward in faith. Ndinokutendai mufundisi nekuchengeta vana vangu. Ndinokutendai nekuuya kuzochengeta mwana wangu kuZimbabwe. Amen. Mangwanani akanaka. My name is Pastor Tendai. I'm from Victoria's Family Church International. Prophet Kudakwashe Jose. I'm from Zimbabwe. I've visited you. I've been invited by my Chiangwa. Thank you so much. I honor you, sir. All right. Mapepa amapiwayo anongotaurawo nezvedu kuti tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi. Munogona kufilawo madetails enyu panopera service. Secretary Professor Nyabadza vachada kuzokuonai pakanzi Connect Launch apo. Vane zvavachakuitirai ipapo panopera service. Regai tikuombererei muchitora henyu nzvimbo dzenyu. Mwari vachikudzwa, Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai nditorewo mukana uno kugamuchira mhuri yandakapiwa naShe. Ndine mudzimai wakandida uya wandanga ndichimbotaura tsano ndio vakandigamuchidza mudzimai. Imbofariraiwo mai Masuka. Mai Masuka imbosumukai havakuzivi
mudzimai uyu ndinomuda. Takaropafadzwa nevana vedu 3, vasikana 2 nomukomana mumwe chete, Mwari vachikudzwa. Ndisingapedzi nguva, regai ndikumbire mufundisi Matekwe vauye kuno kumberi vazotipa kudya kwedu kwezuva ranhasi, muchivaomberera vachiuya. Mufundisi mama mai mufundisi Matekwe vachiuya kuzotora nzvimbo yavo, muchivaombereravo. Vaombererei kusvika vasvika. Mwari vachikudzwa. Amen. Tigare pasi. Ndoda kutenda Mwari nemukana wandapiwa zvekare kuti titaure inzwi raMwari. Pane vasikana vaya vanosimboverenga nhasi vaindepi? Okay. Ndoda kuti mundiverengere kuna John chapter 4 verse 23 to 24. Ndichazama kuti ndibatanidze kusamaraiza zviri kuitika pano zuva ranhasi. Muzita raJesu, amen. John 4 verse 23 to 24. But a time is coming, and now is here, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father seeks such people to be his worshippers. God is spirit, and the people who worship him must worship in spirit and truth. Mwari varopafadze kuverengwa kwenzwi ravo mazvita. Nyaya yataverengesa pano irikuita sokunoti Mwari vari kutsvaga vanovanamata mumweya nemuzvokwadi. Pakutsvaga ipapo ndo pane nyaya yangu. Kureva kuti dzimwe nguva vanhu vanogona kushaika. Asi ndoda kuti pakunamata, because zvandichataura nazvo ndezvekuti Jesus the center of worship. Uye toona kuti iye tinomunamata sei. Muzita raJesu, amen. Nokuti pano pane zuva rakanaka rataunganidzwa naMwari, randinotenda kuti takagadzirira kubva gore richitanga kusvika zvino. Zvino patiri kuzvirongedzera, ndoda kuti muzive kuti zvese zvatiri kuita masikati ano zvine chokuita nekunamata Mwari. Muzita raJesu, amen. Mumwe anogona kufunga kuti tarasika kana kuti zviri kufamba sei, but hatina kurasika. Ndoda kuti Mwari vatibatsire mumaminutes mashomanana atiri kufamba, kuti ugone kuva a worshipper, kureva kuti unotevedza zvaari kuda. Muzita raJesu, amen. Nokuti worshipika Mwari vanotoida, kurumbidzwa ikoko Mwari vanotokuda. Muzita raJesu, amen. Kureva kuti patauya tiri kutenderana kuti tese takatendeuka, tese tinoziva Mwari. Nokuti kuti ugone kuwoshipa Mwari nesimba rako nemoyo wako wose nepfuma yako yose, hazvingotangiri pakungouya kuzokanda, but zvinotangira pamoyo wakaziva Mwari. Muzita raJesu, amen. Kana moyo usina kuziva Mwari, zvinonetsa kushumira, zvinonetsa kupa kubasa raMwari. Saka tiri kunzi pano Mwari vari kutoita zvekutotsvaka vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Muzita raJesu, amen.
Pauro anoti ndakasangana naye rakacheka zuva richipenya, ndikasangana naye mukada kuzomuona upenyu hwake akashumira Mwari muzita raJesu. Amen. Pari pakushumira ikoko unozoona kuti pane chikamu chegiving chiripo, nokuti giving is part of worship. Haugoni kunamata usingagoni kupa. Bible rinoti do not appear before me empty handed, kureva kuti waitova murayiro kuOld Testament kuti kana uchiinda kuimba yaMwari unofanira kuenda wakatakura something. Zvatiri kutenderana kuti zuva ranhasi tauya takatakura something muzita raJesu. Amen. Unozonzwa shoko raMwari richiti zvipo zvako iwe Cornelius neminyengetero yako zvasanganiswa zvasvika pamberi paMwari, kureva kuti kunamata hakudi kuwanda kuchishayiwa kupa. Nekupa ngakuvepo asi kuwandawo futi kunamata. Saka zviviri izvi zvinobatirana muzita raJesu. Amen. Solomoni akapa, mukatarisa musuwo akadedicata temple, akapa zvemhando yepamusoro muzita raJesu. Amen. Wozonzwa kuti kana tikarangarira imba yenyu, kana zvikaita kuti pakati pedu pane denda, asi kana tikarangarira imba ino after apa, asi tikarangarira imba ino vanorwara ngavapore. Kana zvikaitika kuti pakati pedu paita hondo, asi kana tikasimudza maoko edu tiri muimba ino, Mwari wedu mutinzwe. Kureva kuti kupa Mwari nekusacrifice kuna Mwari kunoita kuti Mwari vapindure minamato yedu muzita raJesu. Amen. Mwari unoshamisa, unomisa hondo nokuti vanhu vaziva zvavari kuita. Muupenyu mune hondo, muupenyu mune mhepo dziri kuvhuvhuta, asi masikati ano kana kuti mangwanani ano pane anofanira kudzimisa neoffering nemunamato muzita raJesu. Amen. Praise and worship ifambai muchiuya kuno, ndichashumira ndichita zvandenge ndichida, fambai timire tese. But ndinoda kuti Mwari vakuonese chinhu chokuti pakapiwa navana vaMwari, Mwari havarege kutarisa muzita raJesu. Amen. Tiri kutenderana here mangwanani ano kuti it's a worship service, but manamatire edu ndeyekupa muzita raJesu. Amen. Munoziva here kuti kana tikapa panoita deliverance. Kungopa chete Mwari vobva vaita kuti zvinhu zvako zviendeke. Munoona kuti vakadzi vaye vandaitaura vaipa Jesu vachishumira naye, mukazoona upenyu hwavo hwakaramba huri pana Mwari, kureva kuti munhu haagoni kuti ndinoda Mwari asingagoni kupa muzita raJesu. Amen. Tiri kuti isusu paworship ipapapa patiri kunamata tichiuya nezvipo zvedu, unozonzwa shoko raMwari richiti musauya nezvakaremara kana zvakapofomara, nokuti Mwari vanoda zvakanaka, kwete chenji yasara pakutenga chingwa, asi kunyatsoronga kuti nhasi ndiri kunopa Mwari muzita raJesu. Amen. Kana tikanzwisisa nyaya yekupa tichakomborerwa zvisingaite. Tinokomborerwa pamweya, tinokomborerwa panyama, tinokomborerwa pakubuda napakupinda. Mwari unoropafadza patinokanyira chingwa, Mwari unoropafadza zvibereko zvedumbu, kureva kuti kana tikapa Mwari unotifarira masikati ano muzita raJesu. Amen. Saka tiri kuti give and it shall be given unto you. Wozonzi good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give unto your bosom muzita raJesu. Amen. Masikati ano, masikati worship, manamatire edu ari manamatire ekupa kuna Mwari. Unoziva ukapa kuna Mwari uchaona kuti moyo wako unofara. Pakangopiwa muziva kuti vatumwa vaya vakaenda kuna Abrahamu, pakambotaurwa nyaya, kunonzi Sara ari mutemberi kana kuti mutende rake akaseka.
muzita raJesu, amen. Asi Abrahama ndobva akavhira mudzimai wake akati, endai munotora chimhuru chakanaka mugadzire chigopa vatumwa. Unozonzwa kunzi vatumwa vaya vadya vaguta, vakatanga kutaura negore rinouya nenguva inouya uchabata mwanakomana. Ipa zvokuti Mwari vatange kungotaura. Ndiri kutenda masikati ano kuti vatumwa vazere mukati umu vachataura kuupenyu hwedu kuti nenguva ino negore rinouya pane anofanira kubata promotion yake, pane anofanira kubata mwana wake, pane anofanira kusunungurwa nokuti ane zvaaita kuna Mwari. Muzita raJesu, amen. Patinge takuzemba blessings and honor be unto thee, thou seated upon the throne. Amen. Blessings, blessings and honor be unto thee, thou seated upon the throne. Amen. Wakabata envelope yako. Blessings and honor be unto thee, the seated upon the throne. Amen. Mwari vagere pachigaro vachitarira vachitenda kuti ndakavapa mufudzi akanaka anovafudza zuva nezuva. Saka agere pachigaro achange achifara. Iwe neni tichiti rumbidzo nekukudzwa ngazvive kwamuri Mwari. Saka ndati it's a worship service yatichange tichipa kuna Mwari. Muzita raJesu, amen. Nokuti Mwari kana tikamupa uchimutenda kuti Mwari makanaka, makandirwira Mwari kubva gore richitanga, handina kugona kunzvenga mweya yechina, asi Mwari makaenda pamberi pangu mukandiratidza pfuma iri murima yakavanzika isingazikamwe. Nhasi uno ndinoidzorera kwamuri nemufaro. Unoziva here kuti vanhu vekwamarangi vasina kuzarurirwa nyasha vakanga vachitora ngoda diamond vachinhonga, vachitema mbudzi nadzo, vachitema mombe nadzo. Kana ukasazarurirwa unotambisa opportunity. Asi murungu anonzi Bennett aona vachidaro akauya akati, matombo aya munotemesa mbudzi ndinoada, potai muchiunganidza, potai muchindiunganidzira, muzadze masaga nemasaga. Ivo vopiwa dhazeni rechingwa. Bennett ouya kuno kuSouth Africa akatakura masaki engoda, ndiye akapfuma. Kureva kuti kana ukasaziva nyaya yekupa unorasa opportunity uchikandira kune vamwe. Asi manhesikatana tiri kuramba kuti handina opportunity yandinorasa, handina yandinokandira panext door, handina yandinokandira kufactory kwandinoshanda. Nhasi uno ndiri kushanda zichiuya kwandiri. Muzita raJesu, amen. Patiri kupa tichiti Mwari tinokutendai. Ndakarwara asi handina kufa, ndakaoperetwa asi handina kufa, ndakaita mistake yaifanira kundidzingisa basa asi handina kudzingwa, pandakashayiwa rendi ndaifanira kukandirwa panze asi handina kudzingwa. Mwari ndinokutendai. Unoziva here ukavatenda Mwari uchivaudza vanosimuka. Zvakangofanana ndikati ndokutendai save, ndokutendai dziva, mangwana vanouya homwe yese neenvelope isina mbovhurwa vachiti kumba uku kune mukadzi anonditenda kana ndamupa. Toda kuti envelope dzinobva kuna Mwari dzichiuya kwamuri dziuye dzisina kuvhurwa, pakeji yako yakazara, nokuti wagona kurumbidza Mwari. Muzita raJesu, haleluya. Kupa kune mufaro. Ndoda kwenda nitaura patiri kuweshipa Mwari. This service uzive kuti it's so important. There are 7 types dzatinopa tichiwoshipa Mwari. Kune yatinoti yada, to worship takasimudza maoko. Muzita raJesu, amen.
tiri kusimudza mumaoko edu takabata maenvelope edu muzita raJesu. Haleluya. Simudza maoko ako urumbidze Mwari nokuti ndiye. Simudza envelope yako akarurama. Simudza maoko ako urumbidze Mwari nokuti ndiye uchiweva pamberi paMwari, uchiweva pamberi paMwari. That's what we call yada worship. Uchiuya nezvipo zvako nemufaro uchiti Mwari ndinokurumbidzai nokuti ndimi mega makafanirwa nerumbidzo. Handisi kupa kun'anga, handisi kupa kuna nambuya, but ndaseta this time Mwari kuti ndiweshipe nepfuma yamakandipa ndichiti ndimi mega makafanirwa nerumbidzo, ndimi mega makafanirwa nekukudza. Vari kuzviita nekutenda muri kutobatirana neni chiri kutoenda izvezvi. Mwari vachibvisa zvakakukomberedza, Mwari vachikakavara nezvinorwa newe, nokuti kupa kukwashuka, kupa kurevesa kuti Mwari ndimi makandipa, handina mumwezve wakandipa. Muzita raJesu. Haleluya. Kune yatinoti tichiuya tichipa tinoita yatinoti teila, to sing with a loud voice. Uchitenda dai ndakaita bofu Mwari ndaidzingwa basa, dai ndakagara muchipatara for 6 months, kambani aizotaura kuti mazuva enyu ekugara kumba awandisa, chidzokerai kumba. Saka pautiri kuita masikati ano unenge uchiimba with a loud voice, ndokutendai Jesu munoshamisa, munoite minana nezviratidzo. Ndokutendai Jesu munoshamisa, munoite minana nezviratidzo. Ndokutendai Jesu munoshamisa, munoite minana nezviratidzo. Munoite minana, munoite minana, munoite minana nezviratidzo. Musandirasisa, musandirasisa. Kune vasina kurohwa makumbo nemotikari vari kuti Jesu ndinokutendai. Kune vasina kuita mapofu nekubata machemicals kwavanoshanda vari kuti masikati ano Mwari ndinokutendai. So patiri kuita teila tiri kuti Mwari mapfupa angu nemabhonzo angu zvakabatana zvichifara pamberi penyu, riri zuva rekutenda Mwari. Saka ngatimbodemonstrate yatinoti teila, ndokutendai Jesu munoshambisa, ndokutendai Jesu munoshambisa, ndokutendai Jesu munoshambisa. Munoite minana, munoite minana, munoite minana nezviratidzo. Munoite minana, munoite minana, munoite minana nezviratidzo. Wamubetserwa iwewe, wamamhururewe, uchitambira Mwari, uchirova kajaivhe nyasha. Ndokutendai Jesu munoshamisa, ndokutendai Jesu munoshamisa. Anyaitone haleluya, haleluya. Utari padhuze. That's a tehila worship. Yekutenda Mwari, zuva yekukudza Mwari, tichifarira Mwari. Ndiri kufamba tsinga dzangu dzakarukana dziri pamwe chete. Satani akanditaimira mumugwagwa, Mwari vakandinzvengesa.
varoi vakanditaimira ndakavata, Mwari vakandivhumbamira. Saka ndinoita tehila worship nhasi ndichipa kuna Mwari muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Kune yatinoti baraki worship, yatinichiti bow down and worship you. Imba worship you. Worship you. Bow down and worship you. Bow down and worship you. Worship you. Munamata takapfugama pamwe uchiimba kuti ndichichema nematambudziko. Nhasi paunopfugama wakabata envelope yako woti achapera, ndichafara, ndichayambuka madhimoni akatarisa, ndichagarika Satani asingade achida, ndichaona vazukuru vangu madhimoni akatarisa. Mwari uchandipa nyasha dzekugara muSouth Africa ndine permit. Mwari achandigonesa kuva musoro kwete muswe. Saka paunenge uchinamata unenge uchidzorera mbiri kuna Mwari. Saka tiri kuti zuva ranhasi ndere kunamata ramusika anotichengeta in a foreign land. Thank you, Lord. So as we bow down, unenge uchichema uchiti Mwari ndakasiya hama kumusha, vamwe vakatotarira kwandiri, asi zvandiri kuita nhasi uno ndiri kudyara mbeu isingadyiwi, isingapfukutwi. Ndiri kudyara mbeu ichamera, nokuti ukadyara 25 kg unokohwa zvinoenderana ne25 kg, ukadyara 50 kg unoenderanawo nezvozvo. Saka unenge uchinyengetera wakatarira kuna Mwari kuti ndichichema, wakabata envelope yako kuna Mwari. Takapfugama kudai muudze Mwari. Handisi kuzviita nokuti ndine mari, ndiri kuzviita nokuti Mwari vakati ndizviite. Ndauya kusvondo nhasi Mwari, handidi kuti upenyu hwangu hurambe hwakadaro. Vataurire Mwari ndiyo mukana, vaudze Mwari ndiyo nguva yacho yekuti Mwari, when we bow down before him, anonzwa minamato yedu. Toda kutenda Mwari, tinomurumbidza Mwari asingadi vhisa kuti arwe hondo dzedu, asingadi mubetseri. Kana wakasungwa nekenza, gamushira nyasha dzokupora. Kana une zvinokuremera, ndatisangana naMwari pamabvi. Vatumwa ngavakubate on my behalf, nokuti matambudziko evana vavanhu anorwiwa naye. Patinoita bow down and we worship him, unofarira rumbidzo yerudzuru, orangarira vanhu vake. Makanaka Mwari, makanaka Jesu. Dzidza
dzidza kurumbidza Mwari zvakadaro zvakadaro. Dzidza kurumbidza Mwari pasina ari kurutivi rwako. Tisvike patinosimuka. Rikamandereveshika. Dzidza kurumbidza Mwari. Dzidza kurumbidza Mwari. I'm saying this afternoon, it's a worship service. Tichipa mbiri kuna Mwari. Nokuti hakuna mwezha wakafanana naye. Muzita ra Jesu, hallelujah. Amen, amen. Jesus. Kuneti atinoti tuda to give worship. Tati nasizwa ari kunamata Mwari. Tine zvatinazvo nemaoko edu in adoration. Tichimupa mbiri. Musandakashamisika kuti Mwari vanombozvifambisa sei. Ndichirangarira mukomana akafa in a very fatal accident. Vamwe makamuona pa social media. Ainzi Gray, I can't remember. Gary. Mukadzi wake bhokisi riri pamberi. Anoti Mwari havana kuti ndicheme. Mwari havana kuti ndibvunze kuti wafa nei. Mwari havana kuti nditsvage muroyi waroya kana watumira zvaatumira. Anoti Mwari vakandidzidzisa kunamata. Saka newewe wakadaro. Kumba wasiya zvakadaro. But masikati ekunamata. Anoimba kambo kanondikomborera. Bokisi remurume riri pamberi. Makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Simudza ruoko wako uchitie. Makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Simudza ruoko wako uchitie. Makanaka Jesu. Zvinoita sekunge ndingakuremedzai masikati ano. Wapa uri kuya kuzopa zvese zvauinazvo. Kwete nekuti hauna manidzi. Kwete nekuti hauna kuda kuitwa. Wapiwa zvokuita naMwari. Zvino Mwari wati chisimudza ruoko rwako neenvelope uchiti makanaka Jesu. Ndiri kunamatira nekudzinga udyi. Mukasatondibata ndiri kutoenda so. Ndiri kunamatira mapromotion iwaya. Urwere huri muropa ngauende. BP iri mutsinga ngaiende. Tichiti makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Simudza ruoko wako uchitie. Makanaka Jesu. Makanaka we. Makanaka. Simudza ruoko wako uchitie. Makanaka Jesu. Toya tiri kutiyata chuda. Then kuye tinotizama. Patichange tichiuya nezvipo zvedu taramba anotsamwa. Mazvinzwa here vadiki? Bhaibheri rinoti kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Muzita raJesu, amen. Tichifara pamberi pauda kuzoropafadzwa naMwari. Ita zvose usinganyunyuti. Pazama apa hanzi panenge pachiridzwa instrument. Machinda achifara. Achitenda Mwari. Ndokutendai Jesu munoshamisa. Munoiteminana nezviratidzo. Ndokutendai Jesu munoshamisa. Munoiteminana nezviratidzo. Munoiteminana.
worship day. Munoziva here kuti kupa kunamata. Kupa kuna Mwari kunamata. Abraham haakumbirwi mombe, haakumbirwi makwai, anonokumbirwa chiri pamoyo kuti ndicho ngachiuye chive sechipiriso. Abraham haazezi nokuti Mwari havavhundutswe nemaofferings edu, nokuti nyika nekuzara kwayo ndezvake. Vanoti ndinoda mwana, iye waIsaac anotobvunza kuti nhai baba, munondo tinawo nehuni tinadzo, ko chibayiro chacho chiripi? Zvikanzi Jehovha Mwari anoziva, tauya nezvatinazvo tinazvo, asi ko nhai Mwari chibayiro chacho chiripi chako iwewe? Uchazonzwa shoko richiti cheuka utarise mugwenzi, mune gondobwe ririmo rauchapa sechibayiro. Ndoti wakwauri tendeuka mumweya, utarise mugwenzi rako, utore zvichava zvako zveupenyu hwese muzita raJesu. Haleluya. Hamunzwa Abraham achiti Jehovha, haleluya, the Lord will provide. Jehovah, hallelujah, the Lord will provide. Neniwa ndiri kuti kwauri Jehovah will provide. Mwari havazimbavha inoba zvinhu zvevanhu. Kana madyara munokohwa. Isaac akadyara munguva yedrought, akakohwa 100-fold. Gamushira nyasha dzekukohwa 100-fold. Muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kupedzisa neyatinoti shabak, to address in a loud tone. Tichingoombera maoko, tichipururudza, tichisvetuka pamberi pake. Jesus. Tora nzvimbo yavo, vachitora nzvimbo yavo. Regai ndikukumbirei timbogara pasi, mufundisi chimbomwai dringi muchizororera tinde pane chimwe chikamu. Praise and worship munogona kugara pasi ndozokudaidzai, zvinotiitira zvakanaka. Mufundisi, thank you so much, matiitira zvakanaka. Ndaikumbira kuti mutombo mwariri dhiringi chairo, mufundisi baba varivhure, zvichitiitira zvakanaka. Taakuenda kune chimwe chirongwa, ndiri kuzviona vanodzidzisa ravanoita nhai. Muri kuona mufundisi Matekwe vari kuvhurira mai. Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka. Ngativape chipo chokuombera kuna Jehovha washandisa murandakadzi wavo. Panguva ino tombopanana break ye 5 minutes. Mapoka aya taakuda kuenda kwatinofanira kuenda manje. Mapoka aya kana wanga usati waona leader wako wekudheko, woona mai Mulambo, kana wanga usina kuona mai Kadhi ku-catering, wovaona ma-cell groups. Asi ngatiitei zvatinoitira muno, hatiitiri panze, tinoitira muno tichionana. Wanawo pane zviri kuitwa kugroup raunobelonga to. Kunyangwe usina yakatarwa, wanawo yako inoendawo ipapo. Ndichazokumbirawo vatungamiriri vanotungamirira mapoka ose, tazopedza service mose vasingakwanisi kuisa bepa ravo muenvelope chauya kuno kumberi. Ndinokumbira kuti mundisvitsevo mazita evanhu vose vanotaya kumari dzamunenge mapa chipo kuna mufundisi. Mufundisi pavanokwira gomo vanoenda nemazita iwayo. Kana kuboka kwako kwakatarwa 100 rand, kana usina wanawo 20 rand inoenda ikoko. Ndapota hangu taizviziva kuti tichauya tichipa zvipo nhasi. Saka wanawo chinoita kuti udi, ndiri kuona vamagunda vakagara kumasure, vana mai Mugando vari pakati. Saka ngatimbogadzira naye for the next 5 minutes tichiona mapoka edu zvichitiitira zvakanaka. Vakomana vamagitare muchindirovera, baba namai Makanda muchimbofanira kundivhurira. Nai vakomana, gadzira ega vachi vese. Ngatione edu mapoka, ngatimboona naye mapoka tichigadzirisa. Asina kuona cell group leader, ndaunomuonawo uone kuti zita rako radii rapia. Mufundisi pavachakwirawo gomo
namatira department renyu wani kwavo. Ndinoziva tichamira sema-individuals, asi kugroup kwacho rega ndikembwedzere umwe munhu kuti avepo Mwari vachikudzwa zvichitiitira zvakanaka. Vakomana vamagitaro manaka here? Vamakanda vari kupi? Nditagirewo vamakanda. Ngationei magroups. Onawo leader wako zvichitiitira zvakanaka. Gadzire wakasongedwa. Nditsvagirewo vamakanda. Ndinotsvaga baba vamwe chete vanomira pakamirwa navamakanda. Ini ndichambogadzirisa zvangu entertainment kuno, ini muchigadzirawo mari dzevafundisi. Mwari vachikudzwa naye. Onawo imusha munombopota mutarisa zviri kuitika kuno, asi vakomana kwenyaya imi. Onawo leader wako kudepartment Mwari vachitiitira zvakanaka.
Ngatichitora nzvimbo dzenyu, ngatitora nzvimbo dzedu, vanopesa pesa tose vaviri vatatu vanenge vari pana lita, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ngatitorei nzvimbo dzedu, Mwari vachikudzwa, tingosiya vacho vachiri kupesa kunyoresa pamalidha. Ndinokumbirawo zvemari tizviitire muno muchechi panze. Vamulamu ndibatsirewo, pane vanhu vari panze ngavapinde muno muchechi. Nemaasha ndibatsirewo, vana vose taakuvada muno nokuti taakutorongana semhuri kuti tizopa zvipo zvedu kuvanhu vaMwari. Mwari vachitiitira zvakanaka. Naye minute past 12 mufundisi naamai vanenge vatova palive. Munongosiya makwira gomo, zvedu zvatoita zvakanaka. Nditorerewo vana vanenge vari kubuda panze, vanhu vese ngavapinde muno, including vana veSunday school ngavauye zvekare, nokuti tichange tichimira takamira semhuri. Magroups ndimi munoita vokupedzisira kana maindividuals adi aita zvakanaka. Vakomana Shona yakaso. Nditorerewo vanhu vari panze kugedhe uko vauye mukati, nevana vedu veSunday school tose tiite zvatinofanira kuita.
tiombererewo kamaoko chidowo tinacho makumbo anogona kunge achidi hawo achiramba hawo vanyamunga ndipoiwo icho regai tiinde pachikamu chatakamirira Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndikumbire mai mufundisi Matekwe vazomirawo neni, Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndikumbire zvakare mufundisi Jiriji naamai vazomira vanyamuka. Mufundisi naamai mufundisi ngondipaiwo 2 minutes. Vakomana chimbondikwenyerai kamwe kaka. Sister Gracious, munoda kuuya uzokwenya. Muite chaizvo chaizvo chiuyai. Ndokupai mukana unoyu. Ndombokupai mukana unoyu ndikakupai 3-5 minutes monyatsokwenya chaizvo. Asi mukaona ndamira sorry. Usaone mwako ari mumudenga tikupembera mufaro atapiwa ariyo zvedu zvashata Mwari wedu vatisimudza tapiwa tavhura kanaka pamberi pegongi pano pane zvikuitika usaone mwako ari mumudenga tikupembera mufaro atapiwa ariyo zvedu zvashata kai timbotamba akuna kadeya so timbopa muvengi tamba gede
wako usapokereka tambira Mwari wako usapogaya tambira Mwari wako usapokereka tambira Mwari wako usapogaya varoverewo maoko vanogona. Ngati varoverewo maoko vanogona. Nguva yatanga takamirira yasvika naye. Mudzimai wepazere fata asisina chinhu panotuma munhu waMwari akati ndasara noutsotso chete kuti zvangu zviite. Muprofita unoti zvawasara nazvo izvozvo kana uida kuti zviwande chitanga wandipaini usati wapa mwana. Kana uchida kuti ndogara nchitaura nchiti kana uchida kuita mari ngaiuye kunoku. Kungoti chete kana usati wavhurirwa wako pamwe pacho zvinonetsa kuti unyatso kubvuma zvandiri kutaura, asi pane vakavhurirwa. Kana uchida kuti mari ishayiwe basi uya nayo paaritari panapa upe mufundisi nhasi. Kana uchida kusvika pacertain level unouya nayo pano. Kana usati wasvika palevel ye10,000 chimbouya unayo panapa kusare kusina chinhu umboona kuti Mwari vanoita sei. Kana takatumirwa vanhu vaMwari vanofanira kuti vadya zvedu zvinomultiplya. Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndikumbire mai mufundisi Matekwe vachiuya kuno ndichizoshandawo navo zvichitiitira zvakanaka. Mwari vachikudzwa. Regai ndikumbire zvekare mama nadhedhi mukandimirirawo nechepanapa zvinotiitira zvakanaka. Mufundisi Jiriji naamai kuitira kuti isu tapane misodzi mugotinamatira. Pamwe pacho tine zvedu zvisati zvaita Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndipe kunguva kuna mama zvichitiitira zvakanaka. Ameni. Hai, mborova mbeterwa, mborova mhururu. Uchiti zvangu zvakuzobhadhara. Muzita raJesu, amen. Toda kuti tifambe takadai. Ngatimbozviombererawo maoko tose tinogona naye. Vana baba mama uda kuriga makundwa asi gore rinouya njamboriga futi. Munongoitawo times 2 yamunayo vana mai havasviki. Mufundisi Matekwe naamai tinokundwa nemanhamba madzimai akawanda. Asi mari yacho tisu tinoita vapa futi. Saka wapamwe pacho wotombopotawo tichiriga asi mangoiona hondo yacho. This time vanga vakagadzirira, but thank you so much. Nokuriga asi tinoisa hedu kana tariga tinowedzera. Isu chatoda nyongoti kaiona todi towedzera, hatizorigi zvokutaura chete.
tinotonotora kuhomwe yedu todi toisa asiwo iye zvinotangoti ngatimboitawo mafair elections zvitiitire zvakanaka kufara muimba yaMwari. Regai ndimbokumbira Dheko naye muchiuya nezvamunazvo ndisati ndasiyira nguva kuna mufundisi Jiriji naamai. Uyai Dheko kuitira kuti kana mufundisi vava kuzoita zvavanoita vanozongoita zvichitiitira zvakanaka. Dheko handizoda kumbosheka, uyai musheke. Nguva ndenyu, hatina kwatiri kuinda. Mandipa chipo here. Panovhurwa vangarava chipo cheDheko. Imbomirai. Chipo chenyu che 300 rand. 3,700. Mudouble papo mugoshekeswa. Kushekeswa hakuiti ikoko. Double digit. Mukanti not of Ndekas nepraise ndinonzwa. Mazvinzwa. Imbovashekesaiwo mbijana vambocheka. Hallelujah, hallelujah. Tisu varidzi musha. Mabalunzi tisu. Zvese zvinongojeka jeka tisu varidzi vemusha. Tikasajekesa. Tisu varidzi vemusha. We are living Hanzi makati chi mama hanzi live above people's comments. Hatina basa nema comments enyu. And we are challenging our challenges. Tine chipo chedu seDheko for our mothers. Tinotenda. Asheke mpe. Vaomberi vachigara pasi yavo yokusheka yakwana. Kubva pakati pomwoyo wangu mufundisi, hapana chinhu chinofadza sokutungamirira vanhu vanokusapota. Unogona kungomira kunoku vanhu vakasakusapota, ukazosara wakamira oga kusina kana group 1 rauya, kusina kana ma-individuals auya. Asi regai nditaure ndichiti mufundisi naamai munoita basa. Zvinoonekwa nezvinoitwa navanhu. Ngatimbozviomberereiwo maoko. Ngatiomberereiwo iwo mufundisi naamai vachiuya kuno kumberi. Ndichizovasiyira chimuti mufundisi Jiriji naamai vachiuya kuno kumberi. Vafarirei vachiuya. Havasi kusheka mapendekete. Aiwa tingagara hedu pasi. Toda kutenda mufaro uri muno. Toda kutenda zvamatiitira kereke. Kubva kuma-families, ma-individuals, ma-departments, ma-companies. Toda kungokutendai nekuda kwerudo rwenyu rwamatiratiza. Haruna kutanga nhasi, tinogara tichiruona rudo rwenyu. Toda kungoti nezvese zvamatiitira nezvipo zvamabvisa. Mama vataura vakati kubvisa chipo munamato. Ndinongoti ndai Mwari vazadzisa minamato yese iri mumaenvelope iwayo. Dai Mwari vakuitirai zvakanaka. Madoors ngaazarurwe. Vana ngavaitirwe zvakanaka kuzvikoro, kumabasa kwatinoenda ngatiitirwe zvakanaka. Mwari vatisiyanise nevasingatendi kuburikidza nezvipo neminamato zvamaunza. Hanzi toropafadzwai zvekudaro. Sekutaura kwaita mama, kuropafadzwa zvekutodaro. Zvionekwe kuti pane zvakaitwa naMwari mukati meupenyu hwavo. Tinokudai, tinokunamatirai kubva pasi pemwoyo yedu. Mwari vakuitirei zvakanaka. Amen.
Hallelujah. Vakafara chete. Kubvunza chirango mufaro ndauona. Amen and amen. Regai nditange nekutenda church board, my departmental heads, my individuals, and tese semuri, my leaders ose. Isuse vafundisi. I think we are one of the few pastors privileged to that extent. Yekuti vanhu vanokupa vachifara. Amen and amen. And kuti hakuna vamwe. Ndati we are one of the few pastors vanopiwa vachifara. My special mention to praise team, not for the gift, but for the work and the commitment they take. Ndo group rinonyanya kurwadziwa namfundisi. Nekuti ndo group rino interface namfundisi every day. Sister Gracious vaichema kuchema, asi Mwari vakandibatsira misodzi yavo yaamishoma. Vaiti ndikava criticize ndikati hapana zvamaita vochema, but mazuva ano vakungobvunza kuti baba todii kureva kuti zviri kuita chivese. One of the person anodrive under pressure ndokuda pachurch in the next 10 minutes manje so wazvinzwa. That's the language, but anosvika in 10 minutes totoshumira Mwari tichienda kumberi, Mwari vachitiitira zvakanaka. He is used to that language. Andina hangu kuti ndingakutendai sei, but I think I'm one of the difficult pastors to deal with because I want things to be done in a certain way, in specific time, and I demand. But kuti Mwari vakakuwanai kupi, vakakucherai kupi, I don't know. But pavakakucherai ndofunga vaive nechikonzero chekukuropafadzai. Amen and amen. Ndofunga chikonzero chiri chekudini, chekuti muropafadzwe. Zvandinoita ini gore negore tikafara. Rumbe haana uzopiwa mukana wekutaura ma-statistics ake, but tine ma-statistics evana vakazvarwa 2023. I think it's 39 babies that were born this year. Rumbi ndipo ma-statistics angu. Mota dzakatengwa gore rino, it's 62. And the houses akatengwa this year, ndakupa ndatichi 31 houses were bought this year. Ndiri kungokupa chidimbu chezvakaitika gore rino iri. Amen and amen. Vana vakazvarwa nhumbu dzakatakurwa as we speak. One yacho takaireceiva musi weTuesday kumba kwababa namai Ngube Junior, kune mwana musikana anonzi Mufaro. Saka it's now 40. At Satapedza, there are still 3 babies to be added before the 10 of the year. Hakuna unofa, vantozvarwa. Amen and amen. Saka gore rino tinopedza nevana 43 vazvarwa pano. We keep statistics. Tinotoziva nemadzimai akazvitakura. We have a record. Dzinoonekwa nhumbu nedzisingaonekwi. Saka tikafara mafariro ataita dzinowedzera futi nhumbu gore rino. Usanetseke nekutakura nhumbu under me. I said hakuna nhumbu inotakurwa under me inodzungaira. Kutongobata pamuviri tatokunda. Vana ivavo vane nyasha dzavo. Ndo zvatinodyira appreciation kuti kana moyo wafara uwane chekureva pamberi paMwari. Kwamaita kudenha muprofita kuti aprofite asina zvekuprofita. Mazva zvamuri kuita madenha muprofita kuti aprofite pasina zvekudini zvekuprofita. Next year dzinotengwa futi motikari, dzinotengwa futi dzimba, unogara futi muno. Iwo mapemitsi enyaya amuri kunzi maZTP, ma-ID ndakadeclare muchazopupura hairivheswi. Akada kurifesa tomubuditsa muofisi. Remember zvinotangira mumhepo. Amen and amen. Zvinotangira mumhepo. Andigoni kuexpressa mufaro wandinawo. But one thing that I am still assured of, baba namai masuka kuti tichiri kudiwa muguta. Izvozvo tazviona kuti tinodiwa muguta. Rudo rwakadai runoshamisa, hazvizi nyore kupa munhu mari.
I can repeat this, hazvizi nyore kupa munhu mari. Zvinoreva kuti pane mweya waMwari, rudo rwakadai taruona, takaruona kubva 1 January kusvika 31 December. Munoziva musati moti matanga kudaidzira mafigures, the joy, the dancing, the love, the excitement iri in the house. Mamboda president wechipi chibatirana nababa vana baba mtwasekwa achitamba, maprofesa achitamba, akasava Mwari angave ani. Zvikasaitwa naMwari angave ani. The joy, the passion, the love. Asi Mwari havadyi chemunhu vakaramba vakanyarara, vanokukomborerai chete. Nemaenvelope aya hatisi kunoatora toaisa pasi pemubhedha. Ndichanotaura izwi kune vanoshanda neni, munoziva ndikati ndiri kunotaura izwi neni ndatopedza. Haudi more assurance, unongoziva kuti kana mudara even hondo dzikasimuka zvakadii, izwi remunhu waMwari rikataura, even vakavhara mabedroom avo vanonzwa, even vane mweya yengozi vanonzwa, even zvikwambo zvinonzwa, even iro izwi ratotaura rinonzikwa mumaofisi, rinonzikwa. Can I repeat this? Nevaroyiwo vanodini? Vanonzwa. Nezvikwambo zvinodi? Zvinonzwa. But kana wazoitirwa zvakadai, unotaura izwi rezwi. Chinhu wani, amen and amen. Unotaura izwi rechi rezwi. Chinhu wani chinondi exciter maningi, chandoda kuti Mwari vadzokorere futi next year, kukuona uchikura, kuti sekuru nambuya zvakati vane mota 3 from 0. Uri kunzwanira? Mani vaimbowa nemota yaifamba tichisunga bhamba rodonha toisa waya rodonha. That's why mtizona achita chidhenzi chake anenge anakirwa neropafadzo, ropafa. Mwari andikutorevesa taive neNissan yedu yataiti tikambofamba famba bhamba rikadonha tondobata nevaya, but ukabuda panze apa pane zvakanaka, unonyatsoona kuti Mwari havadyi chemunhu. Ukangotendeka Mwari havadyi chemunhu, envelope yako haisi yemahara. Kune vapa nemisodzi muchakohwa nemufaro, hakuna inoenda ikaenda yakadaro, hazvigoni. Ende vamwe venyu vatipa headache kuti even ukaita accident ndinovabvunza Mwari kuti mati musharukwa, kune kuti Mwari mati ani. We are so blessed. Isusu nemhuri yedu tinofara. Tandinongokuvimbisai vamasuka, gore rinouya nezvaitwa pano, mota dziri panze dzinenge dzisina kudaro, nedzimba dzamunogara dzinenge dzisina kudaro, nepamunorara panenge pasina kudaro, nehembe dzamunopfeka dzinenge dzisina kudaro, nechikafu chamunodya chinenge chisina kudaro, nemaonekerwo amunoita anenge asina kudaro. Gore rinouya muchaona January, February, vamwe vacho hamusi kutombokurosa gore, pane zviri kutoitwa naMwari pamazuva asara iwaya. Unoziva here kuti muprofita anozoti agadzirirwa kamuri yepamusoro, obva abvunza kuti chii chiri kunetsa, zvikanzi tigere hedu zvakanaka nevatigere navo. Zvikanzi naGehazi, handisati ndaona mwana mukomana. Pamwe pacho chipo chako chinomanikidzira vaprofita kuprofita zvaunoda. Chipo chako chavabvisa chinokuvhurira masuwa, haurambe wakadaro. Isu tikafara tinogona kutadza kusheka mabendekete, asi mumhepo hatireki. Maona kuti kunokurirwa kunosiyana. Istairidza zvemabendekete zvinoda wakakurumidza kunzwa redhiyo, ukainonokera ukainonokera ukajaira ngoma, mabendekete anenge aoma. Ndine mufaro wakawandisa, tese tiri 2. Hatina gore ramakamboita less than what we expected. Hatina. Pamwe pacho tinotongoya tichiti, kudhara vamasuka vaindibvunza kuti mufundisi munodei, mazuva ano havachambondibvunzi. Vanongorovana nevanorovana naye kuti tizosvika patasvika. It's a lot of planning, lot of commitment, kutaura naMwari, kunzikwa naMwari. We feel good to speak a word. I can tell you kuti matipa homework, tine mazuva atichambotaura izwi. Ngotarisana kuti handirambe ndakadaro, nekuti ndaita zvinodiwa naMwari.
kuna baba namai Matekwe, our fathers, Mwari vakuitirei zvakanaka, makaita ine kubvuma kuuya maona patigere nezviri kuitwa kuno. Zvimwe zvacho hamusati makambozviona, ndezvepano chete. Izvi zvemapendekete zvinongotangira pano zvichiperera pano. But vana vaimbovaombereraiwo maoko. Pamwe pacho Sunday last week takapedza service, vapedza kuimba vakazobva futi pano kuma7 dzemanheru vachipractiza. Madepartments Mwari vakuitirei zvakanaka, head of departments, vana baba nana mai, vakomana nevasikana. Not only the gift, the fact that everyone came. Ndakambonoitisa appreciation kune dzimwe church. People don't just turn up. People don't just turn up. They stay home, but imimi munoshamisa. Vamasuka komborerwai, neva munoshanda navo komborerwai, ndinotorevesa. Itirwai zvakanaka nevamunoshanda navo seboard, ladies board, men's fellowship, my departments, my individuals. Mwari akukomborerei kungouya kugara. Ndine dzimba dzandakutoona, nemichato yandakuona, nemhepo yenyasha yandakunzwa. Handina kupiwa chipo chekutaurisa, but ukatonzwa ndati ndataura izwi, it's enough. Ndikatongotaura izwi kuti ndataura izwi, it's enough. Mwari wanorinzwa. Asi nhasi ndichataura izwi rezwi. Ndichataura izwi rezwi kuti guta responde kurudo rwenyu. Amen and amen. Ndaiti kuna vamasuka maimfundisi, ngati mahembe dzakatengwa, mauniform akatengwa, nemasutsu akatengwa just for the revival, it's good enough to appreciate. Mamboona kuti vanhu vakachena sei nhasi? Vanhu vakachena, mauniform akapfekwa manyowani, dedicated for the day. Mwari havarambe vakanyarara ukaita matambiro iwayo. Denga harirambe rakanyarara. Ndinokuvimbisa, Mwari havadye chemunhu vakaramba vakanyarara. Unoitirwa zvakanaka chete. Maine nyasha, uya tingwemba one song tobva ndozokuropafadzai, tobva taenda kumba. I dominate. Pandiri kuti I dominate handisi kureva inini nekuti ndagamuchira chipo. Newe kwese kwaunoenda just dominate. Mari yese ndeyako, dzimba ndedzako, mufaro ndewako, pfuma ndeyako, munyika yevatorwa. Let's dominate. Hallelujah. Toda kudominata munyika yevatorwa. Mwari vachitiitira zvakanaka, mapemits akaextendwa. Ndipirewo vanoimba that song. Ndiani muridzi? Ngaimbota batirana nesu pakudominata nekuti tisu vadominate. Hallelujah. Amen. Aregaiti mboti I dominate. Hallelujah. Higher life today. Higher life is mine. Higher life today. Higher life is mine. We're living in higher life. We're living in greater life. We're living in higher life. We're living in greater life. We're living in higher life. We're living in greater life. Mipuru. Simuza iwe. Simuza iwe. Higher life is mine.
Hallelujah. Mwari vakanaka wedu we. One stanza. Mira mai makanda valite vapedu. Mweya madzinza, mweya yezvikwambu, mweya yevaroi, mweya zvirwere tinongokwinda iripo, ichizviona nameso. Mweya yemadzinza, mweya yezvikwambu, mweya yevaroi, mweya zvirwere tinongokwinda iripo, ichizviona nameso. Paripo, paripo, paripo. Simudza ruoko rwako kuna She. Baba, muzita raJesu, ndimi muridzi webasa nemuumbi wehari. Vana venyu varatidza rudo, vakazadzisa murayiro wenyu muyari. Semuranda wenyu ndakutaura izwi pamusoro poupenyu hwavo. Baba vangu, kubva zvino kuenda kumberi, chipo chavo ngachivhure masuo. Ese anga akavharwa ngaavhurike. Ndiri kutaura izwi pane zvese zvanga zvisina kukwana, zvimwe zvakatadziswa kukwana nemagenerations, asi simba renyu Mwari rinopatsanura pfupa nemwongo ngarivhure masuo anga akavharwa kwenguva yakareba. Baba, varatidzei nyasha dzisina zera navo, vapei simba ravasakamborarama mariri. Mweya Mutsvene, ndiri kunamata kuti nyasha nesimba rekurarama riburukire pamusoro pavo. Vanga vakarongerwa rufu, taakubvisa rufu munzira, towedzera upenyu. Vakagara pakutambura, ngavabude mukutambudzika, vasimudzwe nekuti muri Mwari. Mweya Mutsvene, ndinokutendai nezuva ranhasi nezvaitwa nevana venyu Mwari. Hakuna anogona kuvaripira kusiya kwenyu Mwari. Ini semuranda wenyu muguta ndakutaura simba rekurarama pamusoro pavo. Baba vangu, zvisakambodzikwa nenzeve kana kufungwa nendangariro kana kuonekwa nemeso zvive pamusoro pavo. Vapfekei nesimba rinogonesa zvisingagonekwi. Vapfekei nesimba rinovhura masuo asina kumbovhurika, nekuti tsika yenyu kupfeka vanhu kuti vabate zvisina zera navo. Chivapfekai masikati ano, ivo nevana vavo. Vapfekei nesimba, vapfekei nerugare, vapfekei ne the enabling spirit. Baba, zvavasati vakamborota kana kufunga nezvazvo, I decree spiritual surprises in their lives. Vasipei Mwari wekudenga zvavasina kumborota kana zvisingatarisirwe pamusoro pavo zvibatike. Ndakutendai nekereke, ndakutendai nebasa rabatwa, ndatsvaga nyasha dzenyu nekuzodza zviburukire pamusoro peumwe neumwe ava nezvaabata sekurevesa kwake Mwari. Simba raMweya Mutsvene riwanzwe muupenyu hwavo muzita raJesu. Amen. Tigare pasi.
zvishomani peupupiti. Maimufundisi munogona kutora yenyu nzvimbo yenyu, just one administrative issue tobva taenda, Mwari vachitibatsira. Takutobuda mukangondipa 3 minutes. Vema offering basket muchigadzirira nezvegumi, ndinobva ndazvinamatira tobva tapedza. Masikati ano vamasvika vamboti mufundisi vachaenda pazororo kutanga midnight. Yes, ndinenge ndiri pazororo.